Sengezo Tshabangu, the Citizen Coalition for Change Secretary General, panguwa inoi oya achisila 2030 agenda due. Panguwa inoi boindoza ayo ndikufinaliza kuti mtungamiri wenyika ngachitonga zvake kusvika 2030 kuti bosubscribe like on the bell icon. Tona pamuzora nhasi tona this headline tinobuda muNewsDay zera muikona robuda nyuka richinzi Tshabangu seals 2030 agenda due. Tipina panapa mubuda nyuka mchinzi self-imposed Citizen Coalition for Change CCC Interim Secretary General Sengezo Tshabangu yesterday told legislators aligned to him that he had secured a deal for them to stay in parliament beyond 2028 during a government of national unity. Tshabangu was addressing 20 MPs and senators who attended his caucus at parliament. Faction leader James Ontimba addressed 45 CCC MPs and senators at another caucus meeting in Harare yesterday. Tshabangu supports a ZANU-PF plot to postpone elections that are due in 2028, a development that will see President Emerson Mnangagwa's term of office extended by 2 years. Domash Karuda Pangwa ine. Patuko not now, Sengezo Tshabangu very controversial. Vana patukuona kuti opposition vana timba they are the first ones vaopposa his move here GNU yekuti aiwa wada kupfuma government of national unity vana pakuindoza mutungamiri wenyika voti aiwa matems avo evakomana veopposition vanokwanza vari corrupt extendewe to 2030 pamuchini timu yemutungamiri wenyika. But let us bear in mind kuti pane vamwe vanhu vari kusadline vari kusabhuriwa. Let's go back to the gentleman's agreement yakaitwa muna 2017 yaionekwa kunzi vipi kosa tinochiwenga panguva ino ya2028 ndo vari kufanira kunge vakupinda aiwa panyanga. But panguva ino tiona vana Tshabangu panguva ino vachibraibiwa nema-allies aiwa emutungamiri wenyika kana vama-allies ya2030 zvoratidza kuti vana VP Constantino Chunga nema-allies avo they are now being sidelined. We do not know about their future in the ruling party ZANU-PF, if they are going to remain as the vice president or whether they are going to be fired. Otherwise, they must take action and stop this 2030 plan. Tudze mafunguro enyu notudipa msuru pechitiko ichi mina comment section yemende mzo mafunguro enyu. So subscribe or like, chant on the bell icon.